Genesis chapter 38 from verse number 27. And it came to pass in the time of her travail that behold, twins were in her womb. And it came to pass when she travailed that the one put out his hand, and the midwife took and bound upon his hand a scarlet thread, saying, this is the one who came out first. And it came to pass as he drew back his hand, that behold, his brother came out. And she said, how hast thou broken forth? This breach be upon you. Therefore his name was called Perez. And afterward came out his brother that had the scarlet thread upon his hand, and his name was called Zerah. Ephesians chapter 4 verse 8. Wherefore he saith, when he ascended up on high, he led captivity captive and gave gifts unto men. When he ascended up on high, he led captivity captive and gave gifts unto men. Now that he ascended, that's verse number 9, what is it but that he also descended first into the lower parts of the earth? He that descended is the same also that ascended up far above all heavens, that he might fill all things. Wherefore when he saith, when he ascended up on high, he led captivity captive and gave gifts unto men. Wherefore when he said, he that ascended, he led captivity captive and he gave gifts unto men. Wakatungamira utapwa mu utapwa ndokubva wapa zvipo kuvanhu, nokuti iye wakakwidzwa wakatanga adzika pakadzika penyika. Usati wakwidzwa akatungamira utapwa mu utapwa ndokubva apa zvipo kuvanhu. Ndinotenda Mwari, ndoda kuparidza vhangeri nechekuita nekusunungura vakasungwa. Ndinotenda Mwari nokuti Mwari havakubvumidze kuvhura shoko vasina kumbenge vakupa simba rekuzonoita zvawavhurira shoko. Saka simba raMwari riri pano nekuzara kwaro. Kana wakasungwa wauya panzvimbo kwayo, uri kuregedzwa, wakaipa achida asingade, uri kuregedzwa nezita raJesu. Tinogara tazvitaura because isusu tiri vaparidzi vakasimudzirwa kusvotesa Satani. Saka hatimbodi zvokunyengerera Satani, zvaya zvokumbovhunduka kuti kana Mwari vachida, kana Mwari wazoda, kuda kwaMwari ngakuitwe.
isati daro so tinotoziva kuda kwaMwari kubva tichitanga kudedzwa naShe. Ishe akatsetsa akatsanangura akati endai naizvozvo muparidze evhangeri. Ani nani unotenda ngaasunungurwe, ngaabviswe murima, apinzwa muchiedza, muchabata ruoko kune vanorwara agoporeswa, mugotaura nendimi dzavatumwa kunyangwe mukanwa zvinokuvadza. Ishe wakativimbisa akati imimi nokuda kwokuti manditenda hazvingakukuvadzei. Saka I'm very sure of this Jesus. I know that the power of deliverance is present as I am preaching. Hakuna munhu apinda pano anekatsapo kenhamo yake achabvumidzwa kudzokera nekamukwende ikako. Uri kubuda muno wasunungurwa zviya zvekuti uchakanganwa kuti wa munhu mukuru, uchararama semucheche, hauna chaunofunga, hauna chinokunetsa. Chechi ngadai ramenhere ninzwa woshungu. Yes. Now, panapa pane nyaya yandoda kutanga ndatsanangura nawo yekutungamira utapwa muutapwa. Inyaya ndiri kufunga kuti haigona kuparidzwa nhasi igopera. Saka tichairova Mwari vachitendera ichingorohwa ichingonzi kutungamira utapwa muutapwa. Nokudaro ndichangonhonga kamwe kanyaya kachandibatsira kusunda nyaya yekutungamira utapwa muutapwa. Ndaverenga pano kuna Genesis, nyaya yakaitika. Bhaibheri inoti vakomana vaviri vari muchibereko chomukadzi umwe chete wainzi Tamari. Vakanetsana panguva dzokuzvarwa. Vakabuda handiri ainge akatarisirwa kunzi ndiye uchatanga kubuda. Vakazvarwa handiri akatanga kuzvarwa handiri aitarisirwa kunzi ndiye achatanga kudini kuzvarwa. Ndokubva yanakidza pakuti ko iye atanga kuzvarwa asina kumbenga atarisirwa kuti ndiye uchatanga kuzvarwa, wabuda sei? Nanyamukuta akabvunza akati ko naiwo wabuda sei? Mubvunzo uri kubvunzwa mucheche asati akugona kutaura. Zvaunoona kuti nyamukuta ishungu kubvunza because kwavari kunenge kupenga, because kutaura nemwana asingagone kupindura. But shungu dziri pamoyo ndodziri kuvanetsa kuti chinguri ndatanga basa rekuberekesa madzimai. Handisati ndamboona transaction yakadai yekuti atanga kubuda anotangirwa neanga ari kumashure. Handisati ndamboona chinguri ndachembera ndichita basa rakadai. Ndokubva abvunza mubvunzo waaibvunza mwana. Ukaona munhu mukuru akubvunza mwana apererwa. Izvozvo zvokupererwa izvi ndozviri kuzoitika kun'anga nevaroyi vemukuwadzana. Vachapererwa vachikuona uchisimuka, vachikuona uchipinda pane dzimwe nzvimbo dzavaita hakuna wekwenyu anopinda. Ukachivanzwa vakuuya kumba kuzonwa tii newe vachikubvunza kuti ko makazoivaka sei? Usafunge kuti itsitsi, angangodaro ari yemuroyi wacho yeye apererwa. I'm telling you, ndine munhu asati akunditenda, but I'm telling you, anozviita Mwari uyu zviya zvokuti unofamba nayo, zviya zvokuti hanzi driver's license, unozosara wakutsvaka driver's license yatopo. My God is able to do wonders. My God is able to do mighty miracles through the powerful name of our Lord Jesus. Mimba dzinobatika idzi, kunyangwe zvibereko zvakasakara, mapatya anobva kunaShe. Mwana mukomana wauri kutsvaga Mwari anokupa. Minana yekuti kunyangwe nevaikuziva vanofana kubvunza
kuti wasvika sei apa, because maziro edu tichikuona hauna any qualification. Maipiro akadai kumeso azokupa murume akanaka kudai, waizorei kumeso, toda kuziya nembatya dzaunopfeka. Miracles are still there and they exist. My Jesus is still on the throne. Ukaona chembere yako kubvunza yakuti wabuda sei, achibuda ndokubva nezita rapiwa zvakanzi ngaachinzi Perez. Perez kureva kuti mukomana anopota achijamba protocol. Let this breach be upon thee. You are breaching my contracts. You are breaching my protocols. Tinetsika zatinoziva kuti anofana kufuma ngati angadai agozofuma, anororwa nganga akadai agozororwa, anovakaimba ngati angashanda kusvika pakati agozovaka musha. But takuona munhu ari kubreacha maprotocols, ari kubreacha manormal processes, anotarisirwa nenyika kuti wese anosimuka anofanira kunge apindana nepakati. That anointing, it is present as I'm preaching right now. Chakumbura ndibvisira ka echo, undisira ka bass. That anointing is present as I'm preaching now. Unaona nyaya kwa inotangira, ndoda kuti nditererese zvakaita izvi. Panda kukuzwa vhangeri ndikuza, panda kuterera wonditerera. Saka paridzaneni nhasi, udzari pedyo notanda mufundisi, paridzaneni. Unoona kunobva nyaya iyi. Inotanga kumurume wainzi Juda. Juda anga ne weakness. Kunyangwa ari munhu waMwari, but anga ne weakness yake yokuda madzimai. Saka une mudzimai waakanotorawo ndokuita vana vatatu naye. Mukoma wainzi Eri, nomuning'ina wainzi Onani, negotwe rainzi Shela. Saka pana Shela apa ndo pane nyaya yakasaka tisvike kweso kokuzoonekwa ana Perez vachibuda nenzira yasingatarisirwa. Bhaibheri rino ndokubva Eri akura, ndokubva atsvakirwa mudzimai, ndokubva mukoma Eri vafa vasati vakusvika pakunge vaita mwana nomurora. Murora wainzi Tamari wapiwa murume ndokubva afa iye asina mwana. Juda ndokuuya ndokudzoka ndokuona kuti hazvigoneka kuti tiite murora toshaya mwana. Sezvandiri kunzwa nhasi, hazvigoneka kuti unzi unopinda heaven life ushayiwo chinobatika. Hazviite. Ndokuronga zano rakanaka, ndokumutsvagira muning'ina waEri wainzi Onani. Chitora mukadzi upfudze dzinza mberi, aregedze kufa asina mwana, rudzi rwenyu ruregedze kuparara. Onani haana kuramba, ndokubva atora mukadzi. Nyatsoteerera hamwe nyaya. But Bhaibheri inoti Onani akaita chakaipa pamberi paMwari, nekuti aiti kana nguva dzekutandara dzasvika, paangadai apa rudo rwese kumukadzi, zvinonzi aipota achitora rumwe achikanda kurutivi. Pane nyaya. Makore ndokubva afamba wane murume ndinaye, rudo tiri kudanana, but sei pamuviri pasiri kubata. Nyambisirwa Onani wairasa mbeu.
Onani wairasa mbeu. Onani wairasa mbeu. Aine hasha dzokuti handigone kumutsiridza dzinza romukadzi asiri wangu. Nembeu yangu ngairegedze kuenda pamunda usiri kundizvarira changu. Kudanana naye ngandidanane naye, asi pambeu apa ngaregedze kuibata. Tamari ndokubva agara ari mukadzi wokushandiswa naOnani. Handina kunzi ndinzi mukadzi wako kapa kungokutsvoda benzi ndodone mbeu yako. Iye angadai achipota achipa mbeu kumukadzi, zvinonzi wairasa mbeu. Mwari ndokuzvinzwa, ndokuona kuti chinhu chakaipa ichi. Because I am there for an establishment. Yevandinenge ndasarudza kureva kuti chairwa naMwari pana Onani vairwa nedhimoni rekushandiswa usina establishment. Haupinde kambani orega kuwanawo chinobatika pakambani iyoyo. Mweya waOnani wokupota zvako zvichiraswa zvisingauye kwauri. Ndino kuti kune madhimoni anoshuvira kuti hanga achienda acho mubhini chikafu pane kuti udye iwewe. Now, paservice ino madhimoni airasa, I'm coming after them in the name of Jesus. Chando deserve inini airasa zvake mbeu Onani. I'm not here for entertainment. Unofana kuziva kuti every project, every company, every environment yawatenderwa nashe kutsika, environment iyoyo ngairegedze kukurasira mbeu yaungadai wakatakura. Ndoda kuti uzvizive kuti kana kuna ari kupota achirasa pfuma ingadai iri yako, achirasa destiny ingadai iri yako, achizviita nokuziva pakuti aregedze kusimudza zita rako, kana Mwari vakaponda Onani neniwo ndinoponda wese ari kurwidzana nechinofanira kunge chiri chako paservice ineyi. Pane nguva cheche yaJesu yekuti pamwe pacho munoparidza nyasha kune vanotitadzira, asi hapasi pese panoparidzwa nyasha. Pamwe pacho Onani ngafe. Aro? Ndine magandanga here pano? Pamwe pacho Onani ngadini? Eheka anoraramire Onani achirasa mbeu. Handisi chifeve chakavinga pamusha bedzi kuzotandadza baba ndoregawo kuyamwisa. Panapa I'm not here for entertainment. I'm here for production. Ndoda kukuudza ugere ipapa kuti kana kune munhu akakuwestera time, the devil is a liar. The time has arrived. Pfuma yako yakatorwa inofanira kudzoka, ikasadzoka akaitora ngafe. Handisi kunyatsopiwa, handisi kukuzwa zvando. Kune vanotora pfuma vakarara. Kune vanotora pfuma vamwe vacho vakatarisa. Zvaunonzwa kuti pandiri panapa ndipo panangadai ndiri pano. Kadiro kandiitwa nemurume akasiriko mhani kune tumwe tulafu twakarizevhwa. Ningadai ndichidya zvinodarika apa. Mweya wangu uregedze kugutsikana nekuti dhedhe vari kudzoka kumba. Vanodzokerei kumba kana vasiri kundipa nembeu yacho? Marriage inofanira kutransformwa kubva kuzita kusvikira yanobereka zvinofadza zvainofanira kuzvara. Handingarambe ndonzi ndakarorwa ndisingazivewo kufamba ndakabatana ruoko nemurume akandiroora. Mbeu yangu yemarriage iri kuraswa nani? Ndinoziva zvinowanikwa nevakarorwa kai. Ini ndini ndongonzi ndiri mukadzi waOnani, but zvinondipawo kutsanangura kuti Onani murume wangu ndisi kuzviona achirasa hake mbeu. Ndofamba sechirikadzi
ndozikanwa somukadzi akafirwa naEri. Ini ndine murume mumwe anonzi Onani. Vanondiona ndichibuda mangwanani kuchinaya ndakasunga mapurasitiki mumusoro nemutsoka, kutsika madhaga, kumhanya kubasa. Handeipa kudzoka kumba kuti ndionekwewo chandabudira ndichinaiwa. Mbeu yacho haibatike. Ndiruda kuramba kupiwa zita nezvigaro zvisina production inofanira kuteera zvigaro izvozvo. Zvekunzi hanzi ndapromotwa, obvunza kuti chawapromoterwa pacho imbori mari yawawedzerwa. Unosiyana nagadhi wepagedhi ne$20 yogofarirwa yogonzi promotion. Mbeu yangu Mwari, handisi mukadzi wezita, handisi manager wezita, handidi kuva ticha wezita. Ini ndini ndongoticha vana ndogumisira ndo vakundindiploya. The devil is a liar. Akobana ndichitsanangura sokuna ari kuono here kuti akomana nyaya inakumira zvakanaka. Unavafundisa vana vese vachisimuka, but mbeu yaunosiyirwawo hauna. Unotozoona kuti wakunotsvaga basa kuvana vawakafundisa. Ndovowo kukumbira kuti ndiri kukumbira kanaka basa, kana padhoo zvapo ndinogara uchikumbira mwana wawakafundisa. Zvekuitwa bridge nevanhu ndinoramba nezita raJesu. Ndati zvekuitwa bridge nevanhu ndinodini? Ipapo gere ipapo ndiri kudeclare somuprofita, hausisiri muyambutsi wevanhu. Wese wawayambutsa uchamudarika katatu nezita raJesu. Gara panzvimbo ichakupa production uchibva pano. Tamba nevanhu vanokupawo mbeu. Danana nemunhu anokupawo mbeu nezita raJesu. Onani wairasa mbeu. Mwari ndokubva auya ndokuona kuti no. Hauna kugarira apa kuzoswera uchingotambisa vangu vana. Mutumwa werufu ndokubva adzika ndokurova Onani. Charoverwa Onani kushandisa vanhu vaMwari asingavape mariward dzavanodhiserva. Onani ndokubva afa. Sezviri kuita muroyi wako uchibva pano anofa nezita raJesu. Onani achifa ndopaakutanga nyaya yandisimudza pano. Judha ndokubva adzoka kumuroora Tamari zvekare sezvaakamboita pakafa Eri. Yeuwe nyararanana, yeuwe nyararana. Apukuta misodzi zvino akwidzira madziwa aoma kumeso. Ndanyararirei zvanzichirega kuchema, ndichakupa ako kanonzi Sheli. Eri wafa, don't worry. Onani wafa, don't worry. But kuna Shela. Shela ichiri ndumure. Chimubvumidza Shela akure. Kana atanga bedzi kutongova nendebvu ndewako. Usapfeke mini kutsvaga varume, uyu Shela ndewako. Saka imagine patience dzaifana kushandiswa naTamari. Muviri uchunzwa kuti uri kuda hagi, but Shela kana chiri kutamba nematoyi dzikama. Vakomana ndaiseka nadzimai vangu ndichiti ukaverenga Bhaibheri unoseka so. Bozi zvimwe zvacho zvinhu zvatinoudzana kuti chinyarara. Munhu wauri kunyaradza pamwana 3 days murume asipo pamba. 3 beds. Anokuchemera zvekubuda nemadziwa zvekuti andibve pano mufundisi. Ndaneta nenhamo ye 3 days. But tinana mbuya Sara vakaita 30 years vasina mwana. Vakamirira. Ana Tamari vainongedzererwa varume vaitamba nezvidhina. Zvichidzi ndiye murume wako agotenda Mwari kuti alright, wezvidhina iyeye Mwari ndibatsirei ndizvibate kusvikira notamba nezvidhori. Murume. Tamari ndokubva aita pake ndokubva azvibata.
Zvinonzi zvino Shela akazoti akura. Tamari ndokubva aona kuti kangu kamukomana kakura. Zvaiona kuti nezuro aida zvidhori. Nhasi akuda kupota achitsvaga chigero chokugera ndebvu. Tamari ndokuziva kuti zera iro ndo zera racho. Iwo dzidza kuzivawo zera remunana kuti munana waita mhanuyo. Tamara haana kuda kumirira Judha kumuti mwana asvika. Aiziva munana wake. Ndokuona kuti iri ndo zera racho kai. Ndo zera ripi? Ndo zera racho irori. Aini Tamari, Mwari ngandisimudzire Tamari pana pa Heaven Life. Unoziva unoita musikana akapusha, so unoona kuti aibva kuda kuroorwa, but akapusha. Anotomirira kupfimbwa mukoro uno. Aiwa, ini Mwari ngandibvisire dununu rakadaro pano. Unozivira kuti inorwadza vana baba nana mai. Munopinda chifeve muno chojoina chechi 3 weeks chato mashari, 4 weeks chato ku praise and worship. Chichizuma munana wacho. Shona chobvuma kuti ndo munana wanuyo wangu. Achimanye kuzongo pusunuka sezvakaita vamwe muno. Chino no target a miracle. Unoona kuswedera pedyo neminana kubvunza, naye brother munonamatira kupi? Ndikutsvaga prayer partner. Urikuona zvandikutaura? Aiwa tetiri pagomo pa 2 ndo patetiri every month. Aiwa ndiziye madhari munogona here kunditora kumba. Achiona kuti uyu munana wangu waibva. Brother pavanosara vokanda shoko kutodadaka ndini ndakapfimba. Baba makapfimbuka dhibi baba. Akumana nameno ndikutaura zvinobatikire pana. Apedze gore ndiye akudedzerwa mabhanzi pamuchato. Tine mabhanzi panosimukai mabhanzi brother mabhanzi. Iye uyo haana kumirira kunongono, ndiye akaenda kunobata munana wake. Mwanasikana changamuka. Zvako zvekugara mubhazi uri kubheki seat, bhazi rine mabrother. Apo waibva wakuda munana, vakandonyera ma-earphones munzeve, uri kunzwa I worship you. Kunyange Mwari vakanaka, but munana unofambirwa, unosvika pedyo nevane potential. Obvunzwa mabusiness idea. Dairamene mamepa agumbuke. Inini pakuverenga Bhaibheri rangu andina pandakaona Adamu aziva kuti Eva mukadzi wangu. Andina vhesi randakanzwa Eva achipindura kuna Adamu achiti ndipo nguva ndimbonofunga. Ameno kuti rakasirwa ivhesi iro. Kudai kufunga iriyo process inororesa, kudai Eva akapotswa neminana. Ende hakuna vhesi rakati kunyangwe enda unoverenga vese na Rabheka nanani, hakuna vhesi unoti vakazoti ndoda kufunga. Iwo ndo chiruda kufunga. Minana ichipfura iwo chifunga, minana ichidi uchifunga, minana ichidi chipfura. Mwanasikana ndinzwa ukamuona kuti ndiye anofambidzana nehope dzako, haiti yacho ndiyo, dama racho ndiro, kudzikama ndiko, zvikuru sei anonamata, apade kufunga. Akati ndakuda iti ndadawo, kana chifenda ngafe ndanomuka wakamira odzokorodzoti ndati ndadawo. Tambisirwe nguva isu munana tichiuona. Tamari ndinomuda. Ukamirira zvaJudha unoshembera shelazo. Shelas. Akatorwa akaenda aimbe ngari wako. Inoenda minana yaunoona kuti iyo ingadai iri yangu ufunge. Asi haisi yako.
dzimba dzimwe dzaunoona so dzine matendere dzaunoti akomana sei uchirota zvinhu zvako zvinogumisira zvane vamwe. Ndakakuudza ivhiki yapfuura ndikati 90% yevatendi iri kunamatira minana yakapfuura. Anenge akamira zvake kukona achiti pamwe Shelazi ndiye achauya. Nyambisirwa Tamara anoti kwete, handibvumidze Sheli kumera ndebvu ndakanyarara. Kunyangwe contract ina Judah, but handibvumidze Judah kutrigger contract. Nekuti Sheli haasi wa Judah, Sheli ndiye wangu. Ndichamira somusama kwena kusvika ndarecover zvandakapromiswa nedenga. Kana Mwari wakanditi ndinosimuka, ndichamira kusvika ndaona kusimuka kwangu. Tamari ndokubva achino dena contract yake, ndokubva aona vanhu vakandipromisa contract vanenge vasiri serious. Ndokubva aronga zano, ndokubva aziva weakness yevakaronga contract. Zvinonzi nerimwe zuva Tamara akatora nguva yake ndokubva ageza, ndokubva abvisa magemens pane nyaya, ndokupfeka mbatya dzinoita kuti aonekere. Ndagara for years usingazive potential yangu, nandakaviga potential nokuda kwokuti Shela angasati akura. Ndokubva anokumura mbatya dzevakobvu ari mutete, ndokubva adzirasa, ndokubva ataka kuongorora nzira inofamba naJudha. Ndokuziva kuti Judha anopfuura nepakati, ndokutaimira zuva richipisa kuti apenyewo sengirosi, ndokunomira nemunzira. Bhabhironi ndokubva Judha apfuura. Zvino muna Judha mamune weakness, aisagona kupfuurwa nezvakadai. Nyambisirwa amuroora Judha, chenjera. Kuda kuti apfuure kudai wane tsvarakadenga yekwani iyoyo. Makadii shishi, makadii dhedhi, kwakanaka here? Kwakanaka. Zvakaitika ndokwa zvaitika. Vapedza kutandara ndokubva akumbirawo pondo yake semunhu ashumira. Chindipewo mari yangu, zvikanzi ndafamba ndisina, ndasiya wallet kumba. Zvikanzi hazvinetse, chindibatisewo chimwe chinozoita kuti muite shungu dzekunditsvaga mundipewo mari yangu. Zvinonzi wakatsvaga ndokuona hana, zvikanzi naTamari ko munonetswa nei? Muine tsvimbo yenyu nechindori chenyu, siyai izvozvo. Ndinokubatira munhu waMwari, munodzoka zviripo dhondwari, chandikudai pondo yangu. Judha azivei, ndokubva tsvimbo yasiwa, ndokubva chindori chasiwa, ndokubva aenda. Tamari ndokubva adzoka, ndokupfeka nguo dzake dzemazvese, ndokutora tsvimbo rechindori, ndokubva aviga, ndokubva anyarara. Bhaibheri rinoti yakasvika nguva yekuti zvino mimba yakatanga kuchioneka yaJudha. Ameni akafambisa guwa, zvikanzi muroora aita makuna, muroora aita musikadzwa. Judha nehasha, ukaverenga Bhaibheri zvinonzi ndiye akati ngaabatwe atsve kuda kuzopisa vanhu, iwo wakaipa kuvadarira. Meni nokuti mweya wakapinda vanhu nemuchechi iwoyo wakabva kupa. Ngaabatwe atsve, dzako nyaya tikadzibuditsa panapa ungadai wakapiswa wakangana. Unoti wapedza kutsva futomo dzichimira neimwe ambopisirwa imwe, unopiswa ka4. Ngaabatwe atsve. Tamari ndokubva azviziva kuti yaaye kupiswa, akati ndinotyei. Mudedzei mudara asati atsva, ndokubva auya, ndokutora tsvimbo yake nechindori ring, ndokubva anoviga, ndogara mudare. Zvikanzi naJudha, iwe mhombwe, tiudze muridzi wemimba. Tamari ndokubva avhomora tsvimbo yaizikanwa kunzi itsvimbo yaJudha. Ndokubva aikanda mudariro, zvikanzi muridzi wetsvimbo iyi ndiye muridzi wepamuviri pandiinapa. Ichikandwa tsvimbo, munhu wese ndokuona aika itsvimbo yaJudha. Judha achiona tsvimbo nharo dzingachiitwa, ndokuitsikirira nyaya, vhara nyaya kusvikira Tamara atanga kutsanangura chikonzero. Zvikanzi baba,
ndakagara for years ndakamirira shela, hamuna kana kundipa signal. Ndakamuona shela ari mwana, ndikamirira kunyanga muviri uchiramba kusvikira shela akura. Hamuna any effort yamakaita kundipo shela wangu. Mweya wangu ndokundiudza kuti zvandiri kupiwa na shela muchandipa muri imimi. Abandola kuti muzive kuti chasaka tisvitsane panapa ndipe shela wangu. Lari ndipe yani? Shela wangu. Tine zvinhu zvedu shamwari yangu zvekuti nhasi ukaona tikabuda tikamhoresana tikapanana ngoni, Monday yosvika tisina kudzoserwa zvinhu zvedu, aiwa hatisi kuda ana shela vedu nezita raJesu. Because ndichiparidza kudai, I can feel kuti tine vanhu are ready for a better life, a better level, a better dimension of glory. Une munhu waunoona uchitaura naye so kuti munhu aibva zvekuibva zvekuti nemuhedheni anotokuprofita. Chitengai mota baba. Unopreparewa munana zvekuti kuti uchimira pakombi unonzwa hana kurova. Pane dimension rinokuudza kuti tsoka dzichaita kufamba nadzo. Iri ndakambochena kusvika pane imwe level yekuti uchichena usina mota. Ndakasvika padimension yekuti ndichifamba so ndakachena netsoka. Makombi aimira achibvunza town here, ndiri mulocal town here, achimirira ikubvutidzana. Ndindasara ndozaiwa ndiri local. Nemunhu wekombi achiona kuti category E haichada tsoka. Nerimwe zuva ndokubva mwana wangu tabva kunoparidza ndiri kuBible College. Vanga va 2. Saka taiti tikakokwa taigona kupiwa mari yebhazi tiende kusangano iroro, kana kuti tikaitira hotsisi taigona kutumirwa chimotikari totorwa nemotikari tonoparidza. Saka pamwe pacho I still remember takaita zvokuti ngokwirawo makombi ndokuenda nevana vangu, mukadzi wangu nezvana zvangu 2 kundiri mwana wechikoro kuparidza paya. Chimwe chiri kunetsa vambobuda vadii unoziva zvevana izvo, uchirwa vhangeri inodadisa yepfuma, ndisi murombo inini, ndakakudzwa kudarika zvandiri, unotendere udaira amene pano. Ndinyazoona kuti kuparidza hako but life iri kupesana nezviripo. Saka taakudzoka kumba, taigara ku1 uku pane pakamukotoso kataigara so kudzimba dzegovernment. Tichingopinda pakamukotoso ndokubva 1 wacho mutsvuku wepakati angomira zvaizvo kudhanzura maoko kubva paruoko rwangu, ndobva adhanzura ndobva angomira so. Ndikati famba unomba tasvikereyo, ndobva aramba akanditarisa chachiri chipfupi so ndobva chanditarisa so. Zvikanzi asi dedi sei nanhasi musati pane mota imi. Ndoziva ndakabatikana, manangochibata maoko so ndikati iri kuuya manyimanyima ndapinda. Now chakandibata ndechekuti kunyangwe nemwana anga akuzviona kuti kumwe kwese kwatiri kuenda kuna baba vari kupinda motikari dzavo, but baba vangu vari kupinda mota dzevavo, achifila kuti pane chinofanira kunge chazvarwa nemurume uyu chisati chazvarwa. Unoprofitwa nemwana. One day ndichiparidza ndichiri mufundisi weFM, Mwari vachindiudza enda unovamba basa. Ndine vanhu vazhinji vanoda kunzwa shoko rako, havagone kukuaccessa. Enda unovamba. Ndichiramba ndokubva mwana wangu apinda mugumbezi, ndobva auya ndobva andiprofita Heaven Life. Zvikanzi daddy, I miss Heaven Life, because Heaven Life takamboitanga iri interdee rataivhara, andazopiwa sangano rokuparidza. Ndichiparidza sangano ndichinakidzwa vachiuya vachidii, mwana ndokuya mugumbezi. Zvikanzi daddy, I miss Heaven Life. Ndichiramba calling, but kune mwana
akatanga kudena shela zvokuti unoprofitwa nemunhu asinganzwe Mwari. Ndichibuda mugumbezi ndakaudza amai ndikati I don't know why mwana ataura nezveheaven life. Unoprofitwa nevanhu vasinganzwe Mwari. Unoudzwa nebenzi kuti zvamunenge muri munhu waMwari, riri benzi muri munhu waMwari, achiona kuti status matauriro zvese waibva, but production inotipa kuti uri munhu waMwari haisi kuoneka. Ndinoona kuti Tamara akazviona kuti inini ndaibva pandiri peshe panapa pana chinonditadzisa kuita mukadzi wemunhu. Unozviona kabikiro chaiko kuti kakuda murume akachada kubikira amai. Unoona magezero kuti kwakuda anokomenda kuti nhasi mageza zvakanaka. Unozviona kunyange nemarongedzero embatya mubhedha kuwaridza kudai. Unozonakidza ngoramba uchiuwaridza uri wako. Unozvinzwa kuti ready for a miracle, but munana iwoyo uchitenge uri kure. But ndofara ndikuda kwa Tamari ngave example yako uchibva panapa. Kana nguva yako bhero rati nginde, hakuna Judha anofana kunonotsa manifestation yechakanzi naMwari ndechako. Judha chibva wazviziva taakuda kuita nezvisingaitwa kusvikira minani yedu yadzoka. Unoonere kuti tina naJudha vamwe so vanogona ngokuona vachiziva kuti waibva, but vagokutarisa nekasiyanwa. Tine nyika ine hutsinye. Unosvika pabasa so ugomudza kuti ora ndine vana 4, pei yamuri kundipa yekwani, haana basa nazvo. Iye ane 2 ende ari kuita basa diki kudarika rako, but ndiye ari kuenda ne$100,000 US. Iwe une 6 anokupa 75,000 RTGs. Kuti unomuudza kuti vana vawanda, dai asvikawo pakati zvinodzingisa munhu basa izvozvo. Unonzi kana usikadai bva pano. Zvaanoziva kuti budget iyi nevana vake haitenge kana pizza, but haana hanya dzekukupeshedzerawo kana kukunyaradzawo. Agoti hongu dai tichawedzera zvinonaka. Haakuudze izvozvo, anokuudza shoko rinogumbura. Achiona kuti wakaibva unotoda kubatsirwa, but haana hanya newe. Nyika ino atiri kurarama ikava nemunhu ane tsitsi sedzauinadzo idzi, unofa uri rombe. Problem yako une kwaunova munyoro kwasingarifanire kunge uri munyoro. Kunoitwa hasha haufanira kungochita hasha. Unomisfire mukarekta. Kunonyararwa unotaura, unonyarara. Kunochemwa ndokwa unofara. Unofanira kuchifarwa ndokwa unochemwa. Unomisfire. Ngadai kuchitwa serious, hausi serious. Unofanira kunge kuchifarwa ndokwa unongori serious. Iwe chimbozvoona kuti serious yauinayo muchechi muno. Utonge chimumuma utaura hodi unga wakaweredherwa pacheyaso wakasitika wakadai so. Alright. Pangoridzwa dhindindi pakona pobedzapo unonaka gumbo kutanga kudyira. Unozakamisa wega wakatsiura kuti tiri muchechi kodzikama. But kanotonzwa kega kuti ngatichifarei, because wakazojaidza kufara kunofanira kunge kwakadzikamwa. Kunodzikamwa ndokwa unofara. Ngadai kusina kudzikamwa ndokwa unodzikama. Ndaizvona ndichinamata nevanhu so unomuona kuti ane nhamo ndiye ari busy zvake kutotarisa vanhu. Apedza kudaro pamotikari pako ndiye anouya unzwe nhamo dzaanokuudza. But wamuona muchechi akachena ziso kuti mbu akatarisa vanhu kudai. Unobata chiona kuti nai Mwari zvinoitika sei kuti ane nhamo ndiye akanyarara. Izvo zvikuna guta dumbu izvo zvine mazai ari muchechi. Uone machemero anoita kuna Jehovha. Dumbu rine mazai. Dumbu rine mazai neporoni, but achichema kuna Mwari. Serious yako yaunoita kuzvinhu zvisina basa. Vanhu ngataure
ndataure chokwadi panapa, ndoda sumudza musoro tarasa kuno. Strive masiwa anomuka na 4 a.m. but ari muridzi weWi-Fi. Iwe uri kutenga $1 otoda mabhandles futi papa. Haurare neWi-Fi isiri yako. Muridzi wayo Wi-Fi tiri kurokamuka kutojoga yakazara Wi-Fi, kuramwa Wi-Fi akujoga. Alright, nemari yese ina masiwa kudai kunamata kuri kwevarombo angadai akudhakwa, but hauna kana dhora uri roja 1 room zvaisi kutokwana, une vana form 1 room, but kunamata hudi, but kuna nemari kukudarika. Anomuka anoisa alarm 5 a.m. akubata munamata, but haudyirani naye mari. Vamwe vanonamata vari mubenzi inomubvunza temperature, kumuudza kuti musoro uri kutema madima paka. Benzi inomuudza kuti BP yakakwira, but ari imomo anenge achiteura. Iwe unenge uri mukombi uchipopotera macheso, isa volume mukombi komba isi yako. Unogara unge mukadzi ari kuzvara mukombi isiri yako, undisudurukai haudi wakutopopota. Siyetsunungu kuri kupisa. Makuzoziya kupisa mukombi isiri zengeri nderani. But tinoita munhu ane minda yemota, kuona shembere yakabata mudonzo kudai anotsika mabreki kunge achadhumanisa dziri kumashure. Gogo muri kuenda kupindai tiende kwamuri kudini, kwamuri kuenda, and achipinza gogo muvhongoma rekwaniro rakakwirira rine mataya nemanga nendebvu rakabereka mhopo kumusana. Nona shembere kubatwa ruko kunzi gadhai gogo mupinde tiende. Iwe nekako kadiki unopfachurira vamwe madhaka, haukendenge nako volume maspika kusiri uchiridza wakazvivhara munenge kalunch box kachigidikidike karakatakidakataka. Unoti naimi munhu anopfuma here munhu. Aiwa sumudza musoro taure newe. Ana Tamari vakaramba kudzikama vakaziva kuti akuda kumboita serious kuna na Sheli. Sheli wangu ndikamunyararira anochembera. Sheli ndakamutarisa zichingonzi ndewako. Shamwari yangu, ukapusa mapusire unotambiswa masteps emuchato ungadai uri wako. Hakuna zina mbodinzo. Unotambiswa masteps emuchato ungadai uri wako. Uchimuona murume kuti uyu ndangadai uri wangu. Iko kugona doga dai uri kukiswa shangwani. Iko kuzodadaka tinokocha masteps isusu tinobrita tinokocha kukocha. Devil is a liar. Atiada zvekukocha masteps takuda kutambirwa tisu masteps nezita raJesu. Unochembera Sheli wakamutarisa. Hope dzimwe dzamunorota munozoona kuzadziswa kwadzo matozokokwa kudzimba dzevamwe. Ndo sofa randakarota sarisira. Unozwa muna kuti exactly ndakarota sofa iri. Patarisi kumba kwako unenge uchingomuona Sheli kusvika achembere asa hasi wako. Aiwa nhasika ndozvandamirira panapaka. Haisi pakuti ugumbuke, iri pakuti ufare uzive kuti takutrigger contract yedu inofana kudedza Sheli. Ndikaona munhu ari kufarire panapa. Sheli uyuka service ino Mwari ngandibatsire adzoke piwa chinhu chawakapromiswa. Hakuna munhu akakuvimbisa basa chakuignore uchibva panapa. Ndashaya fara. Na akakuvimbisa mari yoyo ngaakupi. Na akakupromisa promotion within 1 week, promotion yoyo ngaiactivatwe.
vaJudha vanongokudzika misa nepromise. But there are promises that are meant to put you in a comfort zone. Unenge waonekwa kunzi unenge uri kuona ungonzi azvinoita promise you, promote you. Don't worry, yoti kutokuona kuti you're hard working and you're understanding. Darika vamwe wese vakafonyoka musoro vari pabasa parapa. Apo ndikwadedzwa 1-on-1 maidi. Ngafitaurwa pane vanhu kana uri serious. Apo uri muri 1-on-1 muoffice asi kutaurwa pane vanhu. Munyaradzwa. Hayi Mwari ngandibvisire mapenzi pakati pamweni. Handiti vanhu vasangana vakapuku nekupusa kungwara nezita raJesu. We'll promote you, don't worry. Takatoona kuti mwe vese mapenzi panapa. But takakunotisa. You are quiet. And you are humble. Saka taitotaura nezvako nezuro. Tikati that guy. Ndopa unobuda manje watsika mabasa. Mama ndakatotaura nezuro nabosi akanditi hai very soon yacho gore radi darapera. Ingori soon. Darapera soon. Skama kuimba soon and very soon. Soon. Ukakuna chiri kudini. But Satani ndamunyangira ndamuona paanogara naso. Satani anoda kuti uramba uine tariro dzisingazadziswe. Satani anoda kuti urote pati zvirege kubatika. Satani anoda kuti uonere kisi pa TV une murume mushino asina kuremara. Hausi kunzwa zvandikutaura. Unotozofila romance wakuona movie une murume mushino asina kuremara. Aiwa Shelley ngawe. Pana patuda kubata matemo kana ari matemo ngaakandwe Shelley ngawe. Kana kuna anofa ngafe Shelley ngadini. Papa Shelley apa. Ndinogona kupasakadza kusvika todzoka futi. Bozi panondirwadza. Ini handidi kukuona. Izvo zvitikunamata tese panapa. Vamwe tinenge tane 4 weeks kana 5 weeks tiri pano. Ndakauza kuti pano hatisi kubva. Tiri pano kusvikira wapfuma. Tiri pano kusvikira wabuda mukuwadzana. Inini ndinzwe zvakanaka. Tichibva kumbo paEnry Richards tichitena. Tatiri paEnry Richards handiti. Pane mapostori paiva. Mambo wataurawo nezvavo. Havangori kumberi kwedu but vatoti vataura nezvavo. Unoona mapostori vakadzipaka motikari dzakaita line so kuti tsaa. Kunobata uko kunenge amheni uku kubhawo yodzoka dzoti tsaa. Vakaungana zvavo vari pakati so. But chandinetsa manje nhamba yevarume yanga iri shoma kudarika nhamba yemota. Ndokubva ndaudza mai ndikati it's possible kuti munhu wega nemotikari yake yakapaka panzana. But mapostori haana speaker, haana keyboard, ari kuridza haana chii mapostori. Zvikanzi namai ndadzidza kuona kuti pane revival iri kuitika kumapostori yekupfuma. Hatisina mapostori ari kutenda muShena. Ongorora akabvuma postori akati zveShena hatichada. Ndakaona mwe mupostori achidzika pachechi nechikopoko. Kuti kopa. Achidzika pasowe ari muprofita. Zvinorambirwei nana baba. Aiwa hamusi kundikuza. Zonzi munhu waMwari wauya hamunzwe nepraise and worship. Munonzwa nenoise muchadenga. Kocho. Mashizha achisimuka nababa Garaiti vachimhanya vakabata maheti angasimuke kuzogamuchira muranda wadi. Aina ndimire kutsanya kusvika ndatenga chikopokopo nezita raJesu. Zvenyu zvekunzi vanoda mari getaway iri handisi munyengeri ndoida. Mwari ngaareise chechi yekuti naAsha akapaka kaHonda Fit kake panzira. Misoro yega iri muno ngaive nhamba yemotokari dzakapaka panzira. Zviya zvekuti vana baba ngatitengei bhazi rechechi urombo. Bhazi rechechi kudii munhu wese ane yake. Zvikanzi kune musangano kunoita motorcade.
yarabha uma iri kumberi. Handikushaya chechinozvidawo zvandikuparidza. Zvikati macouples ari kuenda kunyanga kunofara, abatengwe kombi kuda, and aitengwe inongodonetwa. Nehwani mwana anongoti mati macouples kupi, vanzi kwakati vanzi torai kombi yangu. Dzakaita mudungwe vachinonodanana zvavo vari vana veheaven life. Ndinoprofita nezita raJesu. Motikari ngadziwande sebhutsu dzaunopfeka mukati meimba yako. Ndinoprofita nezita raJesu. Mari ngaive semavhu mukati mehomwe yako. Ndoda kuprofita chokudya idya uchisiya. Nhaka yega yega yakanzi ndeyako Mwari ngaakupe uchibva pano ngaimaterialize. Ende hakuna hope yawakarota isiri kuzadziswa. Kana wakachiona wakarara uchachiona, ugochibata ugochidya wakamuka. Hazvisi kuzoperera pakurota bedzi, zviri kuperera pakuzvigara. Kenani ndeyangu, ndinoipinda ndiri jaya, ndigonwa mukaka wemo ndichifema. Ndinoramba zvakabata Moses zvokufira wakuona Kenani. Ndinopinda anointing ya Joshua ngaindigare yokupinda. Ndati yokupinda. Ndirege kuva muprofita anoona arege kupinda. Kana muprofita anoona agopinda, agogara, agodya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ndichideclare papa pandaona deliverance ichiitika haikona kutaura. Ndiri kuratidzwa vanhu vachibuda mumakwati elimitation. Pane mabreakthroughs. Anointing yekuattracta. Zvakanzi ndechako changa chadelaya. Do you know that if you entertain delay, delay will delay you until you die? Usina kuona chawakanzi naMwari ndechako. But kuna imwe anointing inonzi anointing yespeed. Yakabata muprofita ainzi Elijah. Ndokuti mambo apitungamira ine ngoro. Mvura yoda kunaya. Asida ndikwire ngoro siyamunokwira. Ndine ngoro inonzi mweya mutsvene. Kunyange mukatenge maenda kumberi kwangu, chiregai muone kana mweya mutsvene auya. Anokakata kusvika ndarikavha. Ane speed inondiendesa mberi vekuenda mberi kwangu. Ndo anointing yandoda kurayira paservice ineyi. Chakakudelaya takuchidelaya tisu. Chakakumisa takumbochimisa tisu. Chakakunonotsa takuchinonotsa tisu. Waneta nekuona gotsi revaroji, ngavachiona gotsi rako uri mberi. Ndinari kunidzwa zvakanaka here? Zviri kubatika mushe here? Zvekuona gotsi revane mari, kuona gotsi revakarapwa, kuona gotsi revanororwa. Mazuva iwaya apera, ivo ndo vachaona gotsi rako uri kumberi kwako uchidya kuvadarika. Bora tigare pasi shoma, gare pasi shoma. Tamari ndokubvaona kuti kana Sheli atadza kundipa pamuviri, munondipa ndimi pamiri pacho. Bhaibheri ndo painoti zvino Tamari wakanga nevana vaviri. Panguva dzekuti vana vazvarwe ndo pakanetsa. Zvinonzi vakashungurudza amai. Amai vakatambura, vakayaura, vakazama kuda kudya unonzi chiko ivhu rikaramba. Nyambisirwa vanga vaine mapatya maviri.
Amen. Zvinoitika so panguva yekuzvarwa kweminana kune chimwe chinenge munana chinenge chiri pedyo nemunana. Ukasangwara unoti ndo munana nyamba handiwo munana. Wakaipa ane macounterfeit ake. Anoziva kuti wa ready for marriage. Ova akupo bhoki iyari murume. Anouya achita sekunge ari kufita requisites a prayer. Panozvarwa minana kazhinji panoitika mapatya. Wani wava haasi munana, but pane mumwe anetenge auya kuzoda kungorasisa, kuconfuse a miracle. But waurasike nezita raJesu. Handeipa kunonozvarwa. Zvinonzi kwakabuda mwana wokutanga ndokubva abudisa ruoko. Nyamukuta ndokuruona akati zvanga kuda kubuda rega ndasunga nei netambo tereke kuzonetsana pamusoro pekuti ndiani mukuru. Akuda kuti abude ndokubva adzokera. Nokupeshedzera mukadzi kupeshedzera. Pushi. Wanei akuzobuda wacho handiyanga kamakwa. Kwakabuda mumwe asina signal ye prosperity, asina signal ye breakthrough, asina sign yekusimuka, asina degree, asina runako, asina chinobatika maoko. Ndiye akabuda yeye. Vakatanga kutsvaga rutambo rwavo rwavenge vakashandisa kumaka, vakarwushaya. Ndino kuti nyika ine vanhu vayakamaka. Vakati ava ndo vanofana kubudirira vana, ava ndo vanofana kusimuka panyika, ava ndo vanofana kurorwa. Pari tauya kuzorivhesa madhiri enyika. Vamanga musina kutarisira pasevhisi yanhasi ndo vatakuotena nezita raJesu. Pasangano so kunyange pakaparidzwa profesi yekurorwa kutori nevanasikana vanotaura kunzi anenge ndiye. Nekuti nyika inoona runako rwemunhu, urefu hwemunhu. Yobva yati iyi ndo maki yesuccess. But ndinofara ndina Mwari anopesana nenjere dzevanhu. Pakanzi nevanhu ndipo panosimuka. Mwari anotsvaga pakazvidzwa, Mwari anotsvaga pasingatarisirwe. Kureva kuti kana uri munhu akatarisirwa pasi asina chinoonekera, kana wakambozvidzwa uri candidate yekusimuka pasevhisi yanhasi. Abuda ndokubva abuda aine chaakabata, ndokubva adzokera. Chasaka adzokere ndinofara nekuti bhaibheri yati vairwisana mudumbu. Ndinotenda kuti yakaitika kuna Jacob nemutumwa ndo yaitika kuvana vaviri vanga vari mudumbu. Jacob achiramba achiti auende usina kundikomborera. Zvenyu zvekuti munouya nepresence yenyu ndonakirwa bvudzi romerera ndodzokera kumba. Amubve pano usina kundikomborera. Akamako akuda kubuda aitenda kuti ndiri muridzi womunana. Ndokubva chisisi akanda ubude nyika ndeyedu. We are sons of dominion. We are sons of prosperity. Unaenda kupiwe nani? Unaenda kupiwe moroshi. Aukombolewe kwelele. Unaona zviwiti kumunungu. Zvekurambiza ngatanga kubuda. Ndo zvakaitika Jesu paakarambidza muonde kubereka. Nokuti ureke kuva neachadya pauri. Augone kubereka wamborambira mambo kukudya. Kozouya mumwe anodya wakandirambira. The devil is a liar. Ukatokondirambira ucharambirwa nevachauya mberi